It's a like some worth 900 kgs timeko tinotarisana zvekubiridzira apa manje zvine zvazvokurudzira chirega uramba uchindipuruzira kozi manje ndokufirizira takarambana ndobva tadzokerana ndobva tarambana ndobva tadzokerana saka tikarambana techingodanana kozi zvakafanana be takamborambana ndobva tadzokerana ndobva tarambana ndobva tadzokerana saka tikarambana techingodanana kozi zvakafanana be pandinokutarisa unotarisa pasi you are very flammable usasvika pagasi chiuya mudhuze timbotaurira pasi nevanotinyeya vanongoti nhasi mira zvekubulasha kane madzimai ini ndini ndichaita kuti kunzi mai pisa kunge marasha moto wegurai bhodhi yako indopisa kunge takarambana ndobva tadzokerana ndobva tarambana ndobva tadzokerana saka tikarambana techingodanana kozi zvakafanana be takamborambana ndobva tadzokerana ndobva tarambana ndobva tadzokerana saka tikarambana techingodanana kozi zvakafanana be bhodhi yako ndiyo diagram lebhura lebo pfeka lebo unondida zviya zvomwisa mvura mego kunge mego ndenge ndakuimba